5. Joshua chapter 1 verse 5 in the Bible reads, "No one will be able to stand against you as long as you live. For I will be with you as I was with Moses. I will not fail you or abandon you. I will be with you as I was with Moses." Ndimwari vanotara na Joshua kuti ndichange ndiinewe sezvandaivawo naMoses muranda wangu. So I want you to understand this. A movement iri kuitika pavana veIsraeri achisarendwa from the hands of Moses ashaika to the hands of Joshua. Mwari vaisa assurance kuti ndichange ndiinewe sezvandaiva naMoses. I will be with you as I was with Moses. But uchaona kuti panosumuka machallenges and whatever zvinosanganikwa nazvo naJoshua, Mwari avaperforme kana kuti avaite kuita kwavaita naMoses or the way yavaita naMoses, but vanoshanda with a new way, new strategy vaina Joshua. So assurance ina Joshua iri kungoti Mwari vaneni, ndinokunda sei, zvinofamba sei. It's a new revelation in his dispensation. Nhamo yataita dzimwe nguva mukunamata ndeyekuti unonzwa vanhu vachitaura so kuti kare vanhu vaiti vakaimba varwere vaipora, kare madzibaba edu vaiti vakaparidza vari pakuparidza timoona ibuda vanhu vachipora nekudii. We thank God, tinotenda Mwari nekuda kwekubata kwaMwari kwakaitika mumadispensations iwayo. But in our time atipo as a photocopy kana kuti sekurarama kana kuti sekuita kwaiita Mwari kare nawo. Chatinoziva Mwari iyeyo is the same yesterday, today and forever. But in our time we must open our mind or under level of understanding yekungova nekuziva kuti he is with us. Anogona kusaita senzira dzaaita nadzo nemadzibaba, but une mamwe maitiro nedzimwe nzira nekukunda kwaanounza pakati pedu. Namwe yataita ndeyekuti the church, unonzwa wana chikombola, the church of today is different from the church of yesterday. Truly it's supposed to be like that, yet chisingasiyane, God is with us. Tikava ne assurance yekuti Mwari unesu sezvaaiva nemadzibaba edu, toziva kuti ane kumwe kuita mumazuva edu. I'll give an example. Moses wakasvika paRed Sea akatambanudza tsvimbo yake, Red Sea ikapatsanuka, vanhu vakakrosa. Joshua achisvika paJordan River for people to cross, the strategy was different, but under the same God. The strategy was different, yet under the same God. Mwari vamupa assurance kuti ndichange ndiinewe sezvandaiva nemuranda wangu Moses. So chiri kurehwa pana Mwari ndechekuti iwe be assured yekuti I'm with you. The strategy, the plan gonna be different, but under the same God. Nhamo yataita ndevanhu vari kuda kuti Mwari aite zvakaitwa kare, vasingade kuti Mwari vaite kuda kwavo mumazuva edu. Kudhara vanhu vaiti vakadai, pane chaitika zvakadai, vakadai pane zvaitika zvakadai. Mazuva edu we are not strong enough, hatina kusimba, hatinyatsosvaka Mwari, hatinyatsonamata. Handisi kubvisa laziness ingangodaro iripo pakati pedu in seeking God. But the truth of the matter is, sezvandaiva nemuranda wangu Moses, ndichange ndiinewe. Havana kuti sekuita kwandaita naMoses ndichaita newe. Shoko harina kuti Mwari havana kuti sekuopareta kana kuti mashandiro kana maitiro andaita naMoses ndo maitiro andichaita newe Joshua. Vati sezvandaiva. So nyaya iripo is the presence of God. The acts can be different, but the presence ndiyo ine nyaya. Pane nguva yekuti Mwari unoita zvinhu zvinogona kuoneka with our eyes, kuwitnessa the presence of God is here.
Onai zvaitika izvo, onai zvaitika. But there are times yekuti God will act in a way yekuti unogona kusazviona kuti pane zvaitwa asi pane zvinenge zvichiitika. Maybe I'll give you this understanding. There was a time when I started preaching around 2007 per street kuwadzana parengi. I had a challenge in me. Ndakava nemubvunzo mandiri kuti ko handisi kuona zvimwe zvinhu zviri kuitika zvinotaridza kuti Mwari aneni. Number one, handisi kuona kana vanhu vachiuya pamberi pangu vachitatendeuka, todaita sinner's prayer, kana ukaita outer call, vanhu havasi kuuya vachisarenda kuti aiwa shuwa shoko kuti arinzwa maparidza munhu waMwari, toda kutendeuka nekudini. So ndakavaramba ndine question kuti maybe I'm not preaching the right gospel. Why I'm not seeing things happening? Ndine ma questions iwayo. One night ndaenda ndarara, I heard a vision. Ikanzwa an audible voice. But what you are planting is seed. So seed ukaidyara ukadzoka mangwana hapana chinenge chabuda. Seed ukaidyara ukadzoka after 2 hours hapana chabuda. Ukadzoka after 3 days munguva unogona kuona kamwe kakutungira kuti hapana chimwe futi chabuda. But hazvireve kuti hapana chadyarwa. Then after such a vision, mangwana acho ndakadzokera pa street. Somebody ndobva azoya kwandiri. Zvikanzi bamuni, shoko ramuri kuparidza rakanaka, rikuitira zvakanaka. Patinotobva pano ndaiparidza ndiri parengi, paridzira vanhu vari kupinda mabhazi vachienda kumabasa. Zvanzi patinobva pano munhu yanga akutipa assurance. Pese patinobva pano matiparidzira tinopinda mukombi kana kuti mubhazi. Tichiita nyaya, tichidebata. Vamwe vachitaura vachitsigira nekudini. But handinoda kukuudzai vanhu shoko vari kuenda naro. Vazhinji unoona vanyarara tiri mubhazi tichiendawo, vabatwa naro, varigamuchira. But dzimwe nguva havauye kuzozvipresenta pamberi penyu kuti mugone kuva nechokwadi chekuti shoko riri kushanda. So the vision, the audible voice, nekutaura kwemurumoyo zvakabva zvava a witness and a clear answer. Yekuti there are times yekuti you do things Mwari vainewe, but you don't see things with your naked eye what God is doing among the people. So muchiona dzimwe nguva kuchechi ndokune a better help to the preacher nekuda kwekuti vanhu vanopiwa nguva yekupupura. Munhu paanogona kuya Sunday onzi yanguva yekupupura, ota musi wakaparidzwa shoko rakati, kana kuti musi wandakanamatirwa nababa pane zvakadai zvakaitika muupenyu hwangu. Kupupura ikoko kunosimbisa vanhu muchechi uye kunosimbisa mufundisi ari pachechi. So testimony ine two sides. It strengthens the preacher nekumupa assurance yekuti Mwari vari pano ende vari kuita zvinhu newe. But kana isiri church now, let's say per street, maybe online, there are times yekuti people remain quiet because hatina that platform yekuti tudamboita ma testimony pano hatina. We just preach and pray munoenda. So ndakadiscover kuti whatever you do uchiitira Mwari, you don't do it in vain. Unogona kusaona zvinooneka now, but the faithfulness of the Lord will follow you and the blessing. So dzimwe nguva you don't see anything, but be assured Mwari sezvavati, sezvandaiva nemuranda wangu Moses ndichange ndiinewe. Havana kuti sekuita kwandaiita naMoses ndichaita newe. Because Moses unokrosa Red Sea, Joshua unokrosa Jordan River. Vese vanokrosa, makrosero they are different. Under the leadership of Joshua, Bible note, manna stopped. Manna stopped. Why? Nekuda kwekuti kana vanhu vakukrosa vakupinda mupromised land. Mupromised land muri different negwenga. So dzimwe nguva vanhu vaigona kujaja Joshua kuti aiwa hauna mate, hausi serious, because zvatai experience during the time of Moses hapana chatiri kuona. Yet the Lord was with Joshua.
The Lord was with Joshua. Vanhu vanogona kusaona mana, vanogona kusawana chingwa. Why? Nekuda kuti dispensation yavapinda yemupromised land. You eat from the land. But kana muri wilderness, you are being fed by the Lord, by the hand of the Lord from the heavens. So I don't know whom I'm preaching to, but ndoda kukupa assurance yekuti there are times yekuti zvinoita sekunge Mwari havapo kana kuti havasi kuita anything newe. Nekuda kwekuti une zvawakanzwa vamwe vanhu vachitaura. There are times yekuti munhu anokuudza kuti ini pandakafasta 3 days, God spoke to me, audible voice. Then you go on for a fasting, seeking the voice of the Lord, and God remains quiet. But there are things now, zvinogona kunge zvichiitika, zvaunogona kuona kuti zvichiita sekunge Mwari vakanyarara. But in this situation, Mwari vari kutaura. I want to tell you this, there are times that God will speak through situations. Mwari vanokuratidza kuti vanewe, kwete nekukuudza kuti ndinewe. But nekuda kumama results aunosangana nawo mu life, aunogona kujaja nekuona wega kuti this is not human effort, this is not by intelligence or by connections, but this is by the grace of the Lord. 2 Kings chapter 7, varume vaienda vaifamba, the lepers, pavakafamba vachienda towards the camp of the Syrian army, vakasvika matende ari empty, vanhu vatiza, vakaona pane zvekudya nehembe and everything. Vega vakatoudzana kuti this is the day of the good news. Nokuti Bible rinoti ivo vakanzwa, ma-Syrian soldiers vakanzwa kunge pari kuuya hondo, ma-chariots, vakatiza. But the 4 lepers havana kubvira vaexperience kana kuona anything. But the Lord was with them. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the favor of the Lord be upon you. Tisanganise zvakare mangwana on this platform, same time. Mwari vachikuropafadzai vakuchengetei mweya wema-accident mukati mefestive season ino. Ndiri kunamata kurayira nyasha dzaMwari dzikuvhumbamirei nekukuchengetai muzita raJesu Kristu weNazareta. Don't worry, pane zvinogona kunge zvisingaoneke, but the Lord is with you. As I was with Moses, I will also be with you. God bless you, people. Bye-bye, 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 bye-bye. God bless you, God bless you. Yashadzwanze Mwari vakuchengetera. Usatya nezviri kuitika muupenyu hwako. Shoko irauya kwauri mudikani panguva ino. The Lord is with you. Ungangodaro usiri kuona zvimwe zvaunoona nekuti wakanzwa matestimony taura kwevamwe kuti pamazuva edu Mwari vakadai, pamazuva akare Mwari vaidai, ukanamata Mwari vanodai. As I was with Moses, I will also be with you. God bless you. Bye-bye. Amen.